Mamukasei, vazukuru. Mamukasei, vazukuru. Regai ndi. Dzoke zvekare, tichipatsanura vashawasha, tichina vashawasha. Asi tava padyo rekuno zvinopendera zvedu. Pari pamberi apo. Ndichada kuti munofana mataura maitawo kuti ndeupi mutupo wamungade kuti uye next vane chidokwa dokwa chekuti tsambanuraiwo rudzi rwedu torudzambanura tichitaura kwarakabva nekwarinoenda kuti zvinofamba sei. Saka sekutaura kwandaita ndinofarira kutanga ndadzoka kumashure kuti ndikwanise kuenda kumberi. Muchaona kuti ana sokwa ava pese pavaisiya vaipota vachisiya vana kana kuti vaisiya hama dzavo mumugwagwa pavaifamba kwese vachifamba kwese vachifamba kwese vachifamba kwese. Muchaona kuti makanopinda munyika yeMozambique hamusi kuwana ana soko vashoma ana soko imomo kana varimo vakazotoitwa kuenda. Ana soko muchaona kuti muri kunovawana nedivi rekumusoro iri. Muchaona kuti muchavawanira muZambia, muchavawanira muMalawi, movawanira muZimbabwe, movawanira muSouth Africa. Kuna na Durban uko. Ndokafambiro kaiita uyu soko mukanya. Ende soko mukanya asi munhu akada kugara nzvimbo dzakadzikira aitsvaka nzvimbo dzemakomo. Achiita basa rake reumbizha achipfuura achidii achidii haasi munhu akaita zvehondo hanga asingarwe hondo asingadii asi aifamba achidaro. Saka muchaona kuti pavari kunosiya dzimwe hama Malawi vari kuvasiya vachibva vanozvidaidza vachiti isusu tiri ana piri. Vachinosiya dzimwe hama zvekare muZambia vakadeidzwa nechidavo chimwe chete ichocho. Vari kunosvika mumatebele kana kuti mumandevere umu. Vari kunosiya dzimwe hama idzo dzinodeidzwa nokunzi ana nwiwe avo. Vanhu vamwe chete, zibaba ravo rimwe chete rakauya richidaro. Imba imwe chete neyapfumo jena azobva apo. Nekuti pfumo jena paari kudzika uko. Akadzika ari munhu aitaura Swahili. Shona inozonogadzirwa mumasvingo. Pazobuda mudzimu mukuru wenyika kana kuti mwari wenyika anonzi Murenga. Ndiye azogadzira kuti no. Azoti nyika ino yakunzi Zimbabwe. Mushure mekunge avakirwa pekugara na uyu na nevaroo zvavo ndobva abvuma kugara mumba yematombo achivakirwa nevarozvi ndobva anzi iye ndiye Murenga obva ava nzi Mwari kana kuti Mwari ainamatwa paZimbabwe kana mudzimu mukuru weZimbabwe unoita kuti mamwe masvikiro ese anoripota kuna Murenga anova Mwari wehondo ndosaka maiona kuti marudzi ese paakabva uko achiuya kuno aishandisa mutupo iyoyo vadzivirira kuhondo dzedzimwe mhandu dzese. Saka Murenga akabva azova mudzimu mukuru kana kuti Mwari airwa nehondo dzese. Zvino ana soko ava vakazowana vana vavo vasikana sezvandamboreva zviya vanga vasingaroorwe kana kuti vaiita vana vachidzoka pamba. Ndopamunoona panozozvarwa mwana wobva varegedza kumuendesa kuna baba vake. Nekuti ana soko vane kakarabha so havanyatsogarika navo zvakanaka vane kakusarudza. Saka mukwasha akabva aenda nekutanga atadza kuroora atadza kudii ndobva vazomuti uyu mwana uyu wedu takumupa chidau chekuti soko bvudzi jena. Ndo ana soko bvudzi jena vamuri kuona vazukuru vana soko mukanya vana chishawashava vana chinamhora vazukuru vavo ndo ana soko bvudzi jena vana vehanzvadzi dzavo. Zvino ivo vakabva vanyanyozendamira vachigara
vazhinji vacho vakawandira mushurugwi kwatakuti kumashurugwi nhasi vachidzoka nedunhu rino vachiva kuna namasvingo ndopatiri kuona ana soko bvudzi jena vakawanda ipapo. Tozoona vamwe vanonzi ana soko wafanaka avo ndo vari kubva nepaguruyu apa ihanzvadzi zvekare ana soko mukanya kanti mwana wasoko mukanya akaroorwa ndokubva vamutora sezvo anga asina baba vavo vanga vasina kuisa zvikwanisiro ndokubva vamupa mutupo wavo sezvo baba vanga vabva vasina kunge vasiya mutupo kumwana kumwana wavo avabva vatora vachiti uya mwana wedu taakumupa mutupo wedupo redu isusu ndobva vamuisira zvirango zvavo ndobva vamukamura kudzinza rake ndosaka vakabva vamutumidza kuti uyu wedu asi taakumuti soko afanaka soko afanaka. Asi ndopa uchaona kuti pavakamuisa kurudzi rwavo muchaona kuti vane kazviito kakada kufanana kuti vazhinji vacho vana vavo vanonoroorwa zvichinetsa havakwanisi kunyatsogarira murume mumwe chete zvizhinji vakanozvitapurira kumukaka waamai vavo ende vobva varerwa mumadzisekuru wavo ndobva vadzidza tsika vakadya zvaidyiwa nemadzisekuru nyora dzakatemerwa madzisekuru vakadzitemerwa vakachibatirira chekupfuura chekuita mhizha zvimwe chete ndana sekuru vavo ndosaka muchiona marudzi iwayo vanoita vanhu vanofarira kugara vane zvombo pavari vanofarira kugara vane mapfumo vanofarira kugara vane makano vanofarira kugara vane zvombo zvehondo vanofarira kugara vakazviunganidza panzvimbo dzavo dzese dzavari. Saka ndohanda pandati ndipatsanure kuti kana makuzoti kwaisusu tirana soko bvudzi jena tirana soko ana soko nhingirikini ana soko afanaka takabva kupi ndo kwavakabva kwozoita uyu anobatirira anoda kuzviti soko matemavi uyo tichamutaura nepake anoda kuzviti soko asiri soko anozviti matemariwe ane pake paakabatira tichazopapatsanura nemazuva anotera asi avo vaviri avo ndamboti ndivapatsanure kuti munzwisise ndo vanoramba vachiuya vachizvifananidza nana soko bvudzi jena na soko mukanya havazi vamwe chete kuti iropa rimwe chete asi vana vehanzvadzi dzasoko mukanya ndosaka vakazodeidzwa zita rekuti soko sezvaiitika makarikari kuti mukwasha kana asina kubvisa zvinodiwa naatezvara kwaizopiwa chidao chakafanana nechekwaasekuru vake kana kuti chekumusha kwaamai vake. Nanhasi munoona kuti mwana hanzvadzi dzedu dzakanzi dzamitiswa oregedza kudura baba vemwana uchaona kuti isu semadzisekuru tine mvumo yekutema rwawo kana kuti kuviga muzukuru wedu tichimutora semwana wedu nekuti akabva muura hwedu saka tinobvumidzwa kumuviga. Izvo zvinoitwa chete kuti kana munhu afa anovigwa nehama yake iri hama yeropa asi kana yashayikwa kunozonzi amai vake ndivo ngavatungamire mukurongedza mwana wedu ndosaka muri kuona kuti tazoita mutupo iri kupatsanuka kunobva kuna soko mukanya tiri kuwana soko bvudzi jena toita soko afanaka ndokamiriro kazvakaita.